tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona, ndichivimba senguva yose kuti makava nesvondo rakanaka, uye zvekare ndichivimba kuti makagona kubatana nesu pachirongwa cheYour Love World Specials chatakapiwa naMufudzi Chris, chatanga tinacho chitatu, china nechishanu. Mamwe mashoko akabuda padzidziso idzodzo takakutumirai, ticharamba tichikutumirai zvekare. Saka rambai makatiteya, zvakataurwa zvaizvo zvakawanda. Saka tichatoita nguva tichikutumirai muchigona kufambawo pamwe chete nesu. Haleluya. Toda kutenda senguva yose Mufudzi Chris nokuda kwemukana iwoyo wavanotipa kuti tigone kusangana pamwe chete, tichinamata pamwe chete, tichidzidza shoko raMwari pamwe chete. Tichiri mwedzi wedu werugare, mwedzi watiri kurayira rugare, tichitaura rugare, tichirayira kuti maguta edu ave nerugare, tichirayira kuti nyika dzedu dzive nerugare, misha yedu ive nerugare, nzvimbo dzatinogara dzive nerugare. Tiri kurayira kudaro, nyangwe mhuri dzedu tiri kurayira kuti muve nerugare. Takataura musvondo rapera tikati zvinoita kuti tigone kurayira rugare kudaro inyaya yekuti tisu tine rugare. Jesu vakatipa rugare rwacho. Tine rugare, tinofamba takarutakura, saka tisu tinofamba tichirupa kuvanhu, tichirupa kune vanhu. Haleluya. Toda kuti ndiverenge imwe yendima dzatakadzidziswa naMufudzi Chris pamazuva iwaya apfuura patakati paYour Love World Specials. Vakatuma zvekare ndima idzodzo pavanga vari kutitungamirira paminamato yatinoita takabatana pamwe chete navo yezuva rimwe nerimwe. Tinoverenga muna Mapisarema 120. Ngainditange pandima ye9. Kwanzi, nyengetererai rugare rweJerusarema. Vanokuda dai vagara zvakanaka. Haleluya. Haleluya. Imwe Bhaibheri inoti kwanzi, kumbirirai Jerusarema rugare. Vanokudai vachakomborerwa. Haleluya. Mona izvi zvanga zviri kurayirwa vana vaIsraeri, izvi zvinhu zviri kurayirwawo kwatiri, tichinyengeterera maguta edu, nyika dzedu. Tinofanira kunyengeterera rugare. Kwanzi, nokuda kwehama neshamwari dzangu ndichati rugare ngaruve mukati mako. Nokuda kwehama neshamwari dzangu ndichati rugare ngarive mukati mako. Saka ndo manyengeterera unoita. Taudzwa pandima ye3, kwanzi, nditange zvakare, kwanyengetererai rugare rweJerusarema. Vanokuda dai vagara zvakanaka, dai mukati mamasvingo ako maita rugare, nokuchengetedzeka mukati menhare dzako. Nokuda kwehama neshamwari dzangu ndichati rugare ngaruve mukati mako. Saka ndima idzi dzinobva dzatitaridza kuti tinonyengeterera rugare sei. Unonyengeterera nyika yako, guta rako, musha wako, unonyengeterera, unokumbirira rugare sei. Kwaye unoti, deno mava norugare munyika umu, deno mava norugare muguta rangu. So muKristu ndo zvaunofanira kuita. Mashoko aunotaura akakosha. Kuna vamwe vasinganzwisisi izvozvo. Chavanongoziva kuona zvakanaka, zvakashata vachitaura nezvazvo. Achifamba chaanongotaura, kuda ari kutaura pamusoro pemhuri yake, kuda ari kutaura pamusoro pevana vake, kuda ari kutaura pamusoro peguta rake, kuda ari kutaura pamusoro penyika yake, chaanongotaura chete ndezvakashata. Wava muKristu handizvo zvaunoita.
Raira rugare. Iti deno mavanhu rugare. Uchiona manyongore anenge ari munyika yako, uchiona zvinhu zvisina kumira zvakanaka munyika yako, iti deno munyika umavanhu rugare. Kwai rugare ngaruve mukati mako. Haleluya. Rugare ngaruve mukati mako. Kwanzi nokuda ndima yepfumbamwe, nokuda kweimba yaJehovha Mwari wedu ndichatsvaka kubudirira kwako. Unoona zvimwe zviri kutaurwapo. Ari kuti kwanzi ndichatsvaka kuti nyika yangu ibudirire, kuti guta rangu ribudirire nemhakei nokuda kweimba yaJehovha iri mairi. Muguta mako muna vaKristu, munzvimbo yaunogara muna vaKristu. Kwanzi nyengeterera rugare rwenzvimbo iyoyo nokuda kwavaKristu variko. Zvinotirangaridza imwe nyaya yakaitika kuna Abrahama. Abrahama akashanyirwa naMwari. Roti wakanga asiya Abrahama akaenda kuSodoma neGomora, ndokwakanogarira ikoko. Ndokunogarira kuSodoma kuya. Zvino kuSodoma kuya kwakatanga kuitwa zvinhu zvisina kunaka. Mwari vakati ndaakunoparadza Sodoma iri, ndaakunoriparadza. Asi vakati ndisati ndariparadza, regai ndimbonzwa kuti Abrahama anoti kudii. Nobva vopfuura nokuna Abrahama, nobva vomutaurira zvikanzi handisi kufara nezviri kuitika kuSodoma, ndaakuda kunoriparadza. Abrahama akarangarira kuti kune mwana womukoma wangu Roti, oparadzwawo here ikoko. Ndokutanga kukumbirira zvikanzi aiwa zvino mungaparadza here guta iroro kana mune vatsvene 50 mungariparadzawo here? Mwari vakati akana ndikaona mune 50 sekukumbira kwako handisi kuzoparadza. Kwanzi ko 45, 40, 30, achidzika akasvika kuda pa10, ndokugumira ipapo. Mwari ndokuvimbisa kuti ndikawana 10 handiparadzi, ndicharisiya. Chii chachiri kuitwa naAbrahama? Abrahama anga ari kunyengeterera Sodoma iri, achinyengeterera rugare rwacho. Chisina kungozoitwa naAbrahama chete ndechokuti angadei akazobvunza kuti ko kana muine 5 moparadza here vakarurama nokuda kwevanhu vakashata? Mwari vangadei vakabvumirana naye vakati kana ndikaona 5 handisi kuzoparadza. Angadei akaenderera mberi akati ko kana muine 2 deno akasvika kwose ikoko Sodoma ranga risingaparadzwa nokuti 2 vakanga varipo. Makanga muna Roti, makanga mune vanasikana vake, makanga mune mudzimai wake. Ivavo vanga vari kuzokwana. Deno akadzikira akaramba achikumbirira vashoma vanga vari muguta iri. Asi chii chachiri kuitwa naAbrahama? Abrahama anga ari kunyengeterera, achinyengeterera rugare rweSodoma. Nemhaka yanga ari kunyengeterera rugare rweSodoma, ainyengetera nokuti waiziva kuti mune vatsvene varimo. Saka iwe ndo zvaunoita. Unofanira kunyengeterera nyika yako, unofanira kunyengeterera guta rako, unofanira kunyengeterera mhuri yako inyengeterere. Haleluya. Kwai nokuda kweimba yaJehovha Mwari wedu ndichatsvaka kubudirira kwako, iwe Jerusarema. Nokuda kweimba yaJehovha, nokuda kwavaKristu variko. Rinoparadzirweiko guta kana mune vaKristu varimo? Ufumi hwenyika hunoregerehwei huchiparara imo muine vatsvene varipo? Hatizvizive here kuti kana ufumi hwenyika hukakanganisika saizvozvo, navatsvene varimo vanokanganiswawo? Mukaita nzara, navatsvene varimo vanoitawo nzara. Saka haufaniri kushuvira kuti guta rako kana nyika yako kana musha wako uite nzara, nokuti kana ukaita nzara vatsvene varimo vachaitawo nzara. Saka kwai mwedzi watiri kutaura rugare, mwedzi watiri kutaura rugare kunyika yedu, ndozvakataurwa naMufudzi Kristu. Titaura rugare kunyika dzedu, taura rugare, iti rugare ngaruve mukati mako. Haleluya. Rugare ngaruve mukati mako. Iti dai mukati memasvingo ako maita rugare, dai mukati memasvingo ako maita rugare, nokuchengetedzeka mukati menhare dzako. Haleluya. Nokuda kwehama neshamwari dzangu, ivo vatsvene,
iwo masangano ari muguta rangu, iwo masangano ari munyika yangu, masangano avatsvene ari munyika yangu. Nokuda kwavanhu vese ivavo, tichivaona vachiungana vachinamata apo, tichivaona vachiparidza vari apo, voparadzwawo here? Aiwa, havafaniri kuparadzwa. Haleluya! Hatingavaparadzi nokuda kwevakashata. Ngavarambe vakachengetedzeka. Ndozvimwe zvinhu zvanofanira kunzwisisa pamusoro penyika ino. Bhaibheri rinotaura kuti nyika ino yese zvayo, nyika dzose dzepasi rino dzingadei dzakaparadzwa kare kare, asi hadzisi kuparadzwa nokuda kwevatsvene varimo. Ndozvatotaridzwa nebhaibheri, vatsvene varimo. Uye ndozvimwe zvinhu zvichaonekwa pachabvutwa vatsvene vachibviswa pano panyika. Mushure mokunge vatsvene vazobvutwa kubva panyika pano, nyika ino ichasara ichiona nhamo, ichasara ichiona matambudziko, ichasara ichiona zvinhu zvayanga isati yakambofunga kuti zvingawanikwa zvingavapo. Haleluya! Zvinhu zvichanyangara, zvinhu zvichakanganisika, zvinhu zvichaondomoka, zvinhu zvichawira pasi musi unobviswa vatsvene. Nemakei? Nokuti vatsvene vanenge vasisimo. Dzimba dzaMwari dzinenge dzabviswa, imba yaMwari inenge yabviswa panyika pano. Haleluya! Zvose zvinenge zvabviswa. Kana zvabviswa kudaro, chakaipa chose chagona kungoitika. Asi kana tichipo kudai tinotodzivirira. Asi hongu, kungovakopo kwedu panyika pano kunodzivirira zvakawandisa. Asi hatifaniri kungogumira ipapo, tofanira kunge tichinamata. Ngamuve norugare. Ufumi hwenyika yangu ngahumire zvakanaka. Vanhu ngavawane mabasa munyika yangu. Vanhu ngavawane mabasa muguta rangu. Vanhu ngavawane dzidzo yakanaka. Zvipatara ngazvivepo. Haleluya! Vanorwara vawane kwavanonorapwa. Vanhu ngavawane batsiro. Ugandanga ngahusavapo, umondi ngahusavapo, umbavha ngahupere, utsotsi ngahupere. Zvese izvozvo ngazvipere. Vanhu vagone kufamba zvakanaka, angava usiku, angava masikati. Vanhu ngavagone kufamba zvakanaka, uchitaura rugare. Nokuti iwe uri mwanakomana worugare. Iwe uri mwanakomana worugare, uri mwana worugare. Saka rugare ndo waunofamba uchingokusha. Ziva zvokungokusha rugare, ziva zvokungotaura rugare, ziva zvokungopa rugare, ziva zvokungotumira rugare chete. Haleluya! Ndo zvaunofanira kuita izvozvo, ndo zvaunofanira kungwarira izvozvo. Saka mwedzi watiri kungotaura rugare. Uye kutaura rugare uku hakugumiri mumwedzi uno chete. Itsika yatiri kutodzidza mumwedzi uno. Tichafanira kuramba tichingofamba netsika iyoyi. Tadzidza, tanzwisisa tsika iyoyi, tangova vanhu vanotaura rugare. Taura rugare mumhuri yako. Kuna vamwe vanotsvaka kuti deno ndingaorogwa. Haleluya! Usashuvira kuti zvinhu zvakashata zviitike kuvanhu vomumhuri yako. Usaita izvozvo. Hazvina basa kuti munhu iye ari kukanganisira zvakadii. Rugare ngaruve kwaari. Uye imwe nzira yokuunza rugare kwaari kumuunzira shoko raMwari. Chivanyengeterera kudaro, unenge uchinyengetera zvakare uchiti deno shoko roruponeso rasvika pavari. Deno vagamuchira shoko roruponeso. Deno vaponeswa. Deno vaziva Mwari, deno vaziva Jesu, deno vaponeswa. Taura kudaro uchitaura pamusoro pemhuri yako. Nyengeterera kuponeswa kwemhuri yako. Usabatana nevamwe mumhuri vanogona kunge vaine ruvengo. Chivenga uyu, vachivenga imba iyo, vachiemba vana mai nini, vachivenga vana mai guru, vachivenga vana vatete, vachivenga vana sekuru, kuti hai nini vana sekuru handiri kutombovaona. Uri muKristu, hauchafaniri kutambira ikoko. Iwo vava mupi worugare. Ndiwo unofanira kunge uri muyananisi wemhuri yose iyoyo. Chirayira rugare mumhuri iyoyo. Ngamuve norugare. Vanhu ngavahidzane zvakanaka. Ruponeso ngaruzikamwe. Mwari ngavakudzwe mumhuri iyi. Uchitaura saizvozvo. Haleluya! Nokuti tingonamata tichitenda Mwari. Tichitaura rugare paunonamata kudaro, taura rugare kumhuri yako, kunyika yako, kunzvimbo yaunogara. Baba, tinokutendai nokurumbidzai. Toda kutendai nokuti makatiita vanhu
tinosvitsa rugare kuvanhu, tisu tinopakurira vamwe rugare, tisu tinopa vanhu rugare. Tinorayira rugare iko zvino, tinorayira rugare munyika yangu nezita raJesu Kristu. Ndonamata ndichiti deno nyika yangu yava norugare muzita ramambo Jesu Kristu. Deno mhuri yangu yava norugare nezita raJesu Kristu. Ndinorayira kuti nyika yangu ive norugare. Ndinorayira guta rangu kuti rive norugare. Pasava neumhondi, pasava neutsinye nezita raJesu Kristu. Ngaive norugare. Vanhu ngavawane mabasa munyika yangu nezita ramambo Jesu Kristu. Zvinhu ngazvivafambire zvakanaka. Mumwe nomumwe anoda kutsvaka mari aiwane nezita raJesu Kristu. Mikana ngaivepo yogona kuwana mari, yogona kuwana mabasa kumunhu wose nezita raJesu Kristu. Ngaive norugare. Mhuri yangu ngaive norugare. Ruponeso ngarupararire, ngarukurumbire mumhuri yangu nezita raJesu Kristu. Ndinonyengeterera mumwe nomumwe ari kubatana neni pamunamatoyi, ndichinamata ndichirayira rugare mhuri dzavo nezita ramambo Jesu Kristu. Rugare ngaruve pavari muzita raJesu Kristu. Ndinorayira kuti mhuri dzavo ngadzive norugare, nyika dzavo ngadzive norugare muzita ramambo Jesu Kristu. Kwose kwavari, kwavanoshanda, kwavanogara ngakuve norugare nezita raJesu Kristu. Ndinodzingira kure mabasa ese erima, oumhondi, eumbavha, eutsotsi, ndinowadzingira kure nezita raJesu Kristu. Ndichirayira rugare kwavari ikoko muzita ramambo Jesu Kristu. Baba, ndinokutendai, ndinokurumbidzai. Amen. Haleluya. Zvakanaka. Mwari wakuropafadzei. Moramba muchitaura rugare, muchikusha rugare, muchisvitsa rugare kwose kwose kwamunosvika nokwamunofambira muzita raJesu Kristu. Ngatisangane zvekare svondo rinouya tichidzidza shoko raMwari. Mwari vakuropafadzei. Amen. Unakweswa kushikaribire ndichingorumbidzwa Ishe. Unakweswa kushikaribire ndichingorumbidzwa Ishe. Unakweswa
makomborerwa nemunamato wesvondo rino, kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa, taurai muchiti, Mwari vari kudenga. Ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu, kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shonaror@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEco Cash, rovai namba *151*2*5*58225 motevera zvinenge zviri kutaurwa neEco Cash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodhi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti *205# vava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyangwe musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova *205#, mosarudza daily devotional. Subscribe, shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org, nepa vcc.rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari painternet, munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari pa WhatsApp, tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.